Yes, my guru faro muri sei. Tiripo. Mungu zati mtara na. Nasi ndakufungai. Yarasika, tuchangana. Ha, imi muri kusara na sisi munhu wenyu. Sisi ve munhu wenyu, muda nditichwa imi amusikunzwa voice. Sisi munhu wangu. Imi na guru mune vanhu vangani? One saka ndizvo saka ndisisi vanga musikuvaziva musikunzwa voice. Masikana musadaro kuchinya here uku mangwana ndosara ndafonera hanzvadzi yangu ndichimuudza kuti sandikuvhairwa kwandaitwa ikoko namufaro iye ndiye andipa nhamba ndikufonerei hamuna kudza chitaura andina nambotaura nemi pane munhu achitifonera magumotaura nguvai ndipitotaura navo 20 minutes ago. Vachiti vari kukuona irini vachiti vari kuzokuona irini imimo vanga vachiti kuzondoona kunoku handihavazi kunoku iri mazuva ano. Wow. Guys, mupeiwo malove nemalikes. Sorry my sister, you are very honest. Ndatumwa nehanzvadzi iri kunze kwenyika. Ndafunga kuti uchabhaiza. Wobva wataura umwe mukomana. Handiti waona. Saka ndatumwa nehanzvadzi yangu naAbel kuti ndikuuti anzi I love you so much. And please keep on taking care of yourself. Thank you so much. Uri kutaura nevanonzi SIS MELLY diaries. Exactly. Magadi mama. Ndiri right mise yako. Ndiri nani zvangu. Aiwa ramba wakadaro. Tanga chida tuda nokuti pane muchato chada kugadzikwa pamberi apo. Saka ndaida kutesta all the waters. Kuti zvakamira sei. Saka wapasa test. Thank you so much. Thank you my mwanangu, stay blessed. Right. Very honest guys, very honest. Ndanzwa kufara kana neni because ndani chirohwa nehana. So anjazi, you are safe. Ndimi mega muri panyanga because ipatapinda napo chidai dei yangu chedzenuka nasi hamino zvanga zvichiitika. Andimona hanzi voice rakarisi refambi yaro voice refambi rinoonekwa sei apo iwe voice refambi rinoonekwa sei. Right, regai tiende pane echipiri aiwa vari panyanga. Right. Ay, ya.